Now get tension between kuda kwachitagwirei naPotungwarara tamboitaura after taonekwa kunzi yesterday aiwa panga pane meeting aiwa yeempowerment yakaitika kuManicaland patikaona kuti Zanu PF yakarekomenda ikati aiwa mukomana Tungwarara aiwa kuManicaland province hapana chingamumisa kunyange zvakasiri kuManicaland province but kana Manicaland province yamuti kapinda muCentral Committee isu hatizodi zvekusoti master edu ndio anozonzi tisu takabloka kana kuti takamisa empowerment kuti irege kuitika kuManicaland. Zviri kubuda pachena kuti vauya vakarekomenda vakati let us move forward nekupa Tungwarara the post in Central Committee. Sanapinda mashoko buda panguva ine ari kuratidza kuti aiwa pane matensions between aiwa Tagwirei aiwa pamwe chete naTungwarara. Ndiri kusubscribe or like on the bell icon. Makomichi anobuda achiti Euda 0 Tungwarara 2. Iyi speech inoratidza kuti Tungwarara atopinda muCentral Committee uye achaita advantage anofarirwa nema 2030 kudarika Euda. Zvaindwa izvo Tungwarara must take his chances because anoratidza kuti atori muhombe kuna Euda pakuronga chinhu. Credit to Chirasi 10 charu ndomashoko anobuda nyoko panguva ino ari kuya achikomendwa naIsaac Makomichi pamusoro perecommendation yakaitwa kuna Tungwarara achiti aiwa zvinoratidza kuti Tungwarara anenge anofarwa nevanhu panhau dzake dzamukona dzeempowerment dzari kumhanyisa kunyange zvazvo zvine allegations ecorruption nemacompanies avakaita sana Prevail ari kuonekwa kunzi aiwa ari kupiwa nemamwe matenda mamwe maminers achibiswa zvinzi hamuteterwi hamuna kodzero yekumaina alluvial mining muZimbabwe but ivo ndo vari kupiwa. But at the same time patikuona speech yaitwa naMutsvangwa iyi yazoratidza kuti aiwa mukomana asisiri stoppable is now unstoppable, hamuchamumisi kuti apinde muCentral Committee. And abva auya nenhau yetension achiti pakati pavo vari tu naTagwirei achiita kumira zvakanaka ameno kuti Zanu PF plan yayo ndeyei, but it seems like Tungwarara anenge akunyanya kudiwa nevanhu. Pinda comment section medu mbudza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu musasubscribe or like achitawo mabell icon.